Kwaiwa zvema makeup wakatanga rini? Uchatetera zvimwe wewe? Tsiurewo muzukuru wenyu. Mukasamutsiura tichawigirwa mukwasha pano. Maya gogaza apa mukutongodhipisa yenyu but hapana kana sitereka. Haya ndiwo mashura chaiwa. Zvinotasisa mvura kunaya izvi. Kulezi mashura akutoitika kunzoo kuihobho zvekuti panyaya dzekusanaya kwemvura chingondisiyaiwo zvenyu baba. Saka totosvika kukutsiura here nhaiwe? Manje nini handinyarare. Ipo panoka tichatambidzana zvibhakera chete. Mondikwadza kule. Mukati ndichazvipa futi here ndatogura ini. Zvino chitanga wadiridza usatoenda kumashura ako iwawo. Chimbowaregaiwo mainini Bobby vaneta. Nai kule. Kuwani tati zvapere. Manje mukatodaro ndimosara muchidiridza. Chinzwa kwayasvika manje muzukuru. Ita hako usiye wadiridza. Unai gogazi plus denga rikuratidza kuti kuda kutonaya kao. Naiwo maitira mukitawo mungati mvura yacho inganaya here ipapapo. Rega ndiridze vane mimi nhasi mukutoda musoro wangu mundiro chaimo chaimo. Zvauriwo ungatodiridze pamusoro mvura ngaisvike pasi ngainatsonyura imomo. Mavheji ngaite zvekubhakucha mumvura. Nyaya yazopindirwa navamalema manje. Iwe Bobby, nezuro pane kanjani kakauya kachikutsvaga. Inini here muchemberi. Saka inini manje. Iwe uriwo wega mukomana panapa. Hanzi kanonzani manje muchemberi? Hanzi kanonzi Procadia. Ndakatomboda ukaudza kuti mazono mukuita zvekupoda. Muchemberi musadaro. Wani muri mumwe wangu wani. Muchenjere kuvaraidzwa kana Bobby uyu. Muzongoona pasisina munhu. Anongosvika achidya kamafestival iwawo. Ndinombonzaniko ini? Ini regai ndimbosvika kumashops kuyero. Mawazi ako kudaidzai kakule. Haiwawo, kwana iwe. Itai zvekudiridza tete. Muzukuru wangu ashaiswa mufaro shuwa. Ndanyarara kule. Mufamba yenyu munyasha. Asi kuda zvekutaura. Saka nhasi munobuda nguvai manje? Kumakora past muchemberi. Ndokuti ikoko? Kumakota past 1 muchemberi. Soon ndakutobuda. Nchingopedza kudiridza. Manje pamba pano takutotya kurara nemika. Kwete mkuru. A football player anta yese to get a win. You remember Gurere Suarez akazobata bhora vapiwa red card penalty by save. Manje zoti chatorara takaisa makoini. It's a good defending strategy. Gundogan style. Manje ini pano handidi kuzvionaka. Iwe mfana nchakuputsira pasi one day. Mzadara munhu kwaza mkuru. Masilo akazotyora munhu gumbo kana zvezezi. Nyaya yangu wainzwa. After nhasi upise zvinhu zvako izvozvo. Noted with action. Anyways, muendese chibage kuchigayo hamusisina upfu. Okay mkuru. Musandityireka. Ndori dribbler sagara chibage just like Mo Salah. Ndobva ndarova musoro wekwa Victor Kamuka. Saka mukubuda nguva inhasi. Alright, apa kick off ndeye 1 but we supposed to go early kuitira ma warm up and stuff. Kana kuine wawa unondisirawo mupegi. Aiwa makuru wane musatye. Anenge angori manoloku nemahard and low mubeg mangu. Garai makageza makuru wane. Kondogogezerei. Aiwa kani maya mkuru. Ndringoti doro roda munhu ageza. Kozi kwazitangorova usinogeza vanotanga kutofunga kuti kupenga. Saka iwe uchienda kuchigayo ndosara ndichigeza. Usazochinjirwe chibage kaikoko. Last time wakazondigira chibage chekenya iwe. Nhasi I'm concentrating ndara. Eyes on the ball. Sei nongoti kana Onana kapa akaseva pena. Apa ndine attacking ukairikeni kaya. Haasi wekutototo here wewe. Mndara. Akabva kudhara wewe. Asi atone 13 goals here. Saka ari kufamba zvale big time. Koshwareza akazodii. Ane dhiri ari kuita but pandakambosasa naye aita anogona kungoburira kuInter Miami. Chiendai munogaisa magetsi anoenda. Mndara handiti mambozvitaura here. Yato repetition kaya. Kutenga player twice. Ameno chero. Itai zvandasasa. Kuiwo waimboto nevanhu vaunoziva kaiwoverera squad. Wakazodii? Ndakatovaisira mari havasati vawanikwa nanhasi. Manje zvoite zekutoza pasina munyaya. Aiwa, haisi nyaya. Patinonorora ndiwe nenge uri munyaya wangu tongopanana mukana. Kuti chete. Apo wafunga shamwari. So topinda hedu. Ngatipinde. Hai ndaredi hopu tinodzoka nezimoko. Vasika hava Vakwasha vedu. Ndizvozvo chaizvo. Tinotsagawo sadza. Sadza rizere Vakwasha. Masvika nguva chaiyo inga munorima. Exactly. Plus isusu we are not cheap sadza. Saka regai titange zvedu zvatafambira pano. Let the match begin ka. Sezvo ma-officials yesasvika so.
vhura muromo, toda 200 each. Zvakanaka ibaba, hamukwanisi kuidzikisawo here? You guys, the mathematics is very simple guys. No money no deal. Femino haana kubva kuLiverpool for free ka. Kana pasina mari itenyi mufambe fambi. Aiwa, uyu ndiye asina mari, inini ndega ndiiseri 300. Manje ini ndoda kuisa hangu iri 600, ndobva ndatora vese. Zvakutaurika manje. Program yakufamba nemazvo manje. Yes, let's proceed. Bhora rakufamba manje. Malinkman ari kutamba one touch football. Zvabva zvaitotwa nebrace paEl Clasico. Anzani Bellingham. Right, mombe yeumai. Iwe kwana iwe. Asati tapiwa kana Rusambo wakutoda mombe yeumai. Stop fighting kanai guys. But Rusambo should go first. Saka toziva zipi manje? Aiwaka, imi concentrate on your pockets. Pep Guardiola anene team ya Eric Ten Hag ka. Ndo zvakazovarovesa izvozvo muManchester derby. 3-0 brace raHaaland. Okay, Rusambo 500. And etione, let's bid. Ini hangu will start with 850. Kutiri kuru here nhai wangu. 900, let's go. Auction closed. Let's move next. Sis P, you see kuti ndine great market value ka. Iwe zvowanikwa sha. Mbappe ndodhura kudarika Haaland, but Haaland was nominated for Ballon d'Or. Nambaba very sorry kumisa dare pakati. I think tinenge tarasa imwe mari. Kosi bhegi redu iri, I think rakaboka tinenge tatodonhedza imwe mari. But very sorry anababa. Ndezvekuma. Saka matunzireko panapa. Zviriko here? Aiwa, izakanibobi. Pamwana wane gauro kawasawira. Never underestimate anyone. Chiri kuziva here kuti Maguire ndiye akazogowesa kagame raida Man U yakazowina 1-0. Apo onana bva aseva pena sekuruka rato mu90 plus. Wane gauro yabhururu ngatichile. Wazviona here Sawira? Sawira, ukunzwawo sei mavhoisa? Vanhu varume kawo, unakana mabhubs awo, kurembedza kawo. Sawira, maavocado kaya. Imadhare, muti asikukunzwaira. Imi mutori nemhosva yekuda kuroora varume. Ndokufemera mugodzi kaiko. Panengewo mudhara mupfupiwo nestructure kwakantewo wakatombosofta kayo wakatombonobata mabhubs angu. Wakutondononge bheka sinanje. Imhosva hombe mukomapundu. Case number ani kwemudhara imariko kana tiri kumazita remazimo. Haiwawo sadonena kurira mhoso apa. Ndimutore nemhoso imi makatirowa daylight robbery. Zawira. Dzora hasha hausi kuona nyaya yaipa here una kuseri kwesofa. Musazevezerane kapo tikutokunzwai matosungwa nemutemo izvezvi. Pakutoda mari apa mukanyenge varume imimi. Kwenyu kuda kunzi ndimi munogona kupinda nebackdoor stereki. Sorry, tisina kuziona. Kutadza kuona chiba baba. Wakambona musikana akadai? But ika special one. Kinga muteerere mimi. Mukutowedzera. Come on. Budei munomu. Neya kumani. Chii chakadaro chicho.